Hapasi pose upenyu paunongoramba uchiita zvaunoda. Dzimweni dzenguva unofunga kuzviuraya, asi aripo musiki anorwira upenyu hwevanhu. Haisi mhosva kuvanherera. Vabereki vachitishungurudza. Ndongoonera unodongodzara zvelavo. Ngatimbotara zvechikoro, please. Zvinhu zvenge zvinibata nobva ndichikuona so uchingondiomesa. Unochondiomesa zvaurikuita. Shoko rose ratiri kutaura apa riri kungotidzidzisa kuti isusu chinhu chimwe chete, just one thing chinokwanisa kuseparata munhu anamai chivi. Ngechokwadi mai. Nekuti mukaongora chireki kuti magwaro matsvene ebhaibheri. Kuti munhu ukwanise kuti ugamuchire mumba kudenga. Wakaenda mwana uko kwa Janet. Dera mambo teera mambo kana kufona munhu kuti mwana akagara zvakanaka here. Ane hope dzandakarota dzina kundifadza Chii? Pane zvakasandika zvikaitika tisipo here ruva? Asa usimusora uri kuzwa here mwanangu? Chii? Hapana chinhu chinorwadza sekushayiwa mubereki wako anokutarisa. Akatorera mwana here. Tarisa zvino mwana ane chirwere. Zvino upenyu hwake. Avo ndivavo, avo ndivavo. What's the meaning of this? Hama dzangu, ndinotenda nebasa guru ramabata pakuviga baba Ruvarashe namai Ruvarashe. Tese hataitarisira kuti vangafe musi mumwe chete vakavigwa musi mumwe chete wakadaro. Zvino ndinokutendai nekuti rufu murayiro waMwari. Zvisinei ndakuunganidzai imi semhuri yomuno mumusha kuti tironge kuti toita sei yana angachengete nherera yasara iyi yashayikirwa nababa namai iye Ruvarashe umwe chete asarawo. Ndiani? Ina hangu sechirikadzi handina wandogara naye ndanchitida ndaenda naRuvarashe. Jedu waguna wochengeta nherera iyi kana uri wada kutora nherera iyi zvakanaka. Ndazvinzwa kuti unoda kuchengeta mwana wamutora wonobata mwana zvakanaka. Ona pachiri papo mwana akashekwa nevabereki vake achiri kufunga vabereki vake. Saka wamutora unobata mwana zvakanaka. Hatidi kuzonzwa masoko ari kuti mwana avhiringidzika. Womuchengetawo zvakanaka, wogara naye zvakanaka. Hatidi kunzwa masoko. Kana wakoniwa kugara naye, inini mbuya wacho ndinotora hangu ndichigara naye ndichiwawo. Nokuti ndiri kurwadziwa nezvake, ndichiri kuchema. Saka achiri kuda pakunyaradzwa, achiri nenguva yekuda kunyaradzwa chaiko.
usafara nezvawaita. Enda unochengeta mwana uyu. Nesuwo semhuri tichakusapotawo. Tichikandawo patinenge tawana navo. Iyoyi imba iyi ndiyababa vake. Zvichabuda paimba ino iyi zvichauya kumwana iyeye. Iwe enda unomutsvagira nzvimbo yechikoro. Mwana aenderere mberi nechikoro chake. Wazvinzwa? Mangwana tichamuka kuseri tobona musikana uyo But you if a nice woman go on my eyes. mwanangu zvena Ndizvinamwe zvinani. Nice go. Okay, nice to meet you, Uncle Peter. And I found no good bankuru. I was reading a marriage. All right. Life. Tiemone atanzi yangu kuna mukota ataenda. Ndakutogara naye panapa. Okay, ndiye na baba bashaka. Ndiye akashaki kuna baba na mai. Oh. Hapana kipo. Sasa mangu kana naye matu mtoto tena kuruki mtu. Ndakutogara naye pana. Ayo hapana kipo. Asi hiyo basa kama shikana kako. Basa na bato sana. Oga. Akona military. Kuna. At least usinitaka paita ma ziri mistire sino washinja ama zimuka zino bonesa nisa washiti buri kwa nikiwa hivi. Wanainzwisisa vanatezva vedu.
hapa ngiba mugari nomani napa za ngbamu natikuri zvakawanganya sekunetsa kukonzwa wanesa unechidikwa changotanga kuwa masikana opinda pisa apa right anachipa mune problem amutoudzi zvine zvaitika muzvimbo muda kuti tisange tavhunza kuti muzotiudza kuti pane zviri kuitika ungochimboda chinero zviuya kazvataona wanga uchifamba nazvo zvazvaka level ria that girl zvimwe zvi so you are falling iwo ufuna kuti gesi ria eni ndikana zvokutamba vana roni unovaziva vana roni havadi kuona zvinhu zvinywana sivhi racho ndinokupa iwewo svitsa paya mwana ndamuda ndichiri panangomuona soka ndanaziya uyo akatumwa kuti auye kuzodana nini pane zvimwe zvangada kuwedzerere paya haukutapudzi paya ndikutokusasa serious inini handipedzera handipedzera morning sir morning Kiron thank you sir right wakomana ndapinda muno musimenyoni ndine nyaya mbishi iyi pane foto yemwana iye ari kuita missing saka nyaya iyi yakaripoterwa kwedu isusu saka yarifiwa kwamuri iri muarea munharaunda menyima saka muona kuti nyaya iyi maibata nenzira chaichaipo dhoketi riri kudiwa kunzi kwaripoti yacho nevakuru within 2 days mudomeka sure kuti munenge matofambisani mai nyaya yabuda kwete kuzonichekeresa fanana tirika saka ndikuda maresults acho either tomorrow right saka within 2 days vakomana nyaya dzevana dziri kunetsa vanhu vari kushaikwa saka munofanira kuona kuti mogara muri muarea mune vanhu kwete kugara mafungwa maofisi munofanira kutenderera muarea muchiona kuti vanhu vakachengetedzwa ndobasa renyu ro everything is there zvese information regarding this case yomwana munozviona zviri mamwe okay I will promise you sir we will do our best musati kanganisa nevanhu vakuru because inozoremera isusu katananga toremera imimo futi okay sir saka taibasa renyu okay thank you sir vaprofita venema vachakurumira ngariraiyoa dzidziso yenema ichakurumira ngariraiyoa varevi venema vachakurumira ngariraiyoa dzidziso yenema ichakurumira ngariraiyoa varevi venema vachakurumira ngariraiyoa but wewe waya ayo imbosiyana nini ndewandira ndapinda muno muraino ndatanga kutoninetsa ndakambokuudza iwe ngatisiyana neni vasikanese muno muraino ngopedza nawe here azvinoti unozvobva zvakupa garanti yekuti kugara uchindinetsa please just leave me alone please Shitema zangu, shitema zangu, shitema zangu, shandipiriza, shitema zangu, shitema zangu. So mama, shoko rose ratiri kutaura apa riri kungotidzidzisa kuti isusu chinhu chimwe chete, just one thing chinokwanisa kuseparata munhu ana Mwari chivi, nekuti zvakataurwa mubhuku raRomans zvikanzi vese vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. ndochokwadi mai nekuti mukaongora chirefu mugara zvine bhaibheri kuti munhu ukwanise kuti ugamuchire mumba kudenga unofanira kubuda muzviri unofanira kubuda muzviri ndochekutanga ichocho neimwe nguva ndatokubatsira nekuvhura migwaro panoti imwe nguva vakomana vaitenda vana Simon Peter nevamwe vadzidzi vose mushure mekunge Jesu adzokera kudenga vakaungana pane imwe nzvimbo kunze mweya mutsvene wakaburuka pamusoro pechi pamusoro pavo mweya mutsvene wakaburuka ipapo vanhu vakanga vakasvika pakukachamara kuti takatiri chipi kunze ndava nesimba semhepo asi kunoti wavaparidzira evhangeri iye Simon Peter pachake akaudza akati varume imi vejerusarema kuti mukwanise kuona kubwinya kwaMwari neuromba kudenga munofanira kunge matendeuka chekutanga kutendeuka
mobaba zita la Jesu muregere kuzvizvinyu mopo chipiwa chimwe mutini saka imi mama angava nezvimwe zvamamusati manyatso kuti munzwisise tijekese tisati tabuda. Pane nyaya ndaawa muchitaura yemweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiwo wandichida. Saka ndizoti ndizowana mweya mutsvene uyu ndiye ndaita sei. Hanzi pane murume anonzi Nicodemus akaenda akanobvunza mubvunzo unofambirana newenyu uyu kuna mambo Jesu, asi mhinduro chete yavakamupa ndeyekuti ukareurura zvitema zvako wobhabhatidzwa nemvura nomweya uya mutsvene wamareva uya ndiko kuti ukwanise kuona umambo hwekudenga. Nekuti iwo mweya pachawo mutsvene nokudaro ugogara pane tsvina kusiya zvivi kureura zvivi zvako worenga mambo Jesu Kristu ndokuti ugakwanisa kupinda mumambo kudenga. John 14:6 Jesus said to him, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Zvikanzi uyo aona inini ndiye aona Baba. Kuti Jesu Kristu pachake mwana wa Mwari. Iye pachake ndiye Mwari. Simba rimari gere mari nobvira baba wake Jehovha Mwari mutsvene. Saka kuti imi mafama Jesu Kristu zvirokwazvo muchaona kubwinya kwaMwari. Muchapinda mumasomo matsvene okudenga mugogara muparadhiso inoyera. Nokutenda koga nokusiya zvivi. Wakatobuda mbawaya kandidropa pachikoro pandaidzidza kubva vandidropa vachiti vapinda kubasa. After an hour ndakuona ndakushedzwa kayetu tadziyo kuna ndachanepfungwa ndasvika kumba ndakasvikaona kaungana payadi pandakabva ndareceiva the news yekuti mama natete vanga vaita accident. Nyonderera wakaoma wedu Rura haisi nguva yekuchema zvinhu zvakadarika. Haunzwisisi chipo noti vabereki vako varipo umbobva wakazvinzwisisa. Rura dzinotondirwadza ndinoziva kuti kufirwa kunorwadza usingamboiti. Upenzenderera wakaoma wedu we. Rura kana wakuchema unenge wakundirwadzisa mwana. Ndinozviziva zvangu kuti zvinorwadza sei kufirwa namai vako nababa vako chichengetwa. Ameni unoti vanogara navo kuti vanokubata zvakanaka here kana kuti vanokubata zvakaita sei. Asi rudo rwamai rudo rwakakura. I don't know what this is going to go ukangoitawo serious nemabhuku ako ramangwana ako rinenge rikangonaka still ungangozvishandira kungoita everything kuda kamwari kwakaitika. Don't worry. Ndofuka kwamuri ikoko mama natete muri kundionawo. Sha, let's work on this. Panombona kakijeka mpanana atomushandi kuno kuti zvekuda kuita zvinhu zvinonetsa patoketi rakatobvira ratomboinvestigatwa kuti tangira nyaya pakati cha ngativerenge toketi nhasi and then totanga basa mangwana tomorrow topedza nezvazvo todzokera pane ishi yedu tatava but vana kutoshaikwa vakaipa tanzwa amukisa zva asawandiswa. Tinotenda nguva yatava nayo ndofunga shoko ranga rakanyatsokujeka chaizvo. Saka as usual tichavhara session kuitira kuti zvese vakwanise kunge vachitidzikinura mazviri. Vamwe mese muchagara nina stand up and pray. Baba wethu osezulwini nalapha emhlabeni ukhona, siyakubonga somandla ngoba wena uthembekile sonke isikhathi. Namhlanje siletha incekukazi zakho phakathi kwezandla zakho Jehova. Susa imoya emibi yonke engabe bakhathaza namhlanje. Take out every iniquity, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Ngithi mina Nkosi yami ingane zalapha ekhaya bazikhuseleke ngomoya wakho engcwele. Siyabonga Jehova ngempendulo zakho ezishesha kangaka. Siyabonga ngomuzi lo Nkosi yami osuyembeswe ngegazi lika Jesu Kristu. Susa Nkosi yami ububi bonke, kube nokuthula Nkosi yami, kuthule xaka. Inhliziyo zabantu abalapha zihlanzeke Jehova, ngoba umusa wakho usubahambile.
ngegama elinamandla elikaJesu Kristu khulula indodakazi Jehova, set her free from anything that is troubling her, set her free from anything that is manifesting itself right now in the mighty name of Jesus Christ. We pray, Heavenly Father, believing and trusting that you, Lord, are the only one that can set us free. I declare and decree, Lord, that you have heard this prayer and this house shall be well again. In Jesus' mighty name, let everything be still as Jesus calmed down the storm in the sea. Lord, peace be still in this house. In Jesus' mighty name, we thank you for your faithfulness. We thank you for your everlasting and abundant grace. In Jesus' name we pray. Amen. Roy, please just give me a break. I don't want to see us. Pese ndongodzara zvelavo ngandimbotara zvechikoro please. Zvinhu zvenge zvindibata nozva ndichingokuona so uchingondiomesa nochitondiomesa zvauri kuita. Roy ndiri nhera ndochengetwa natete vangu. My auntie vane love wazvinzwa vanondichengeta nemweya wese nditi zvechikoro. Saka deo ngombomira nyaya dzako dzauri kutora. Unenge wakutondibhowa kana wakadaro. Wakutondibhowa nekuti inini zvinhu zvaunenge wada kuti nditiita. Ngatare zvechikoro. Kwaungoda zvokuira neni ini hangu kuti ndinge ndisara newo Roy. Ngatare zvechikoro. Kana ndichikubowa but tikasenza zviro zvitaura. If I'm saying I love you, it means I love you. Ndosvika zvanokwanisa kutarira Roy. Zvokuti pese paunoona ndosvika zvanokwanisa. I know kuti unozati in love tokwanisa kuita zvinhu kuti ufare usabva wafunganya pamusoro pevabereki vako vakakusiya no. Azvinoti kana ndikati inini ndikuda newe ndokupfoitsa chikoro, you can do everything ndichingoita nezvechikoro izvi ndezvinotaura. Shira yaitsemwi nematombotu. I know. Inotopotswa. I know, but unozati vakawanda vanhu vanorora nazvo pauchikoro. Siyana ndise zvechikoro shamwari. Kumbonzisa zvandikutaura. Tegona kuenda. Waudoti unenge wakutondivhiringa, wakutondikanganisa, wakutondibuda kana wakadaro Roy. Nenge wakutondibuda. Kumbira ugondisa. Ini kana ndichikuudza ndingati zvechikoro. Even ninga ndichikuudza kana cha zvechikoro chita zvechikoro. Hapana. Hapana Hapana kumbodanana nechikoro. CID from Gweru Central. Tungoda ngoti mungotibetserawo panyaya yemukomana akashaikwa 4-year-old boy tinotenda. Nofunga munomuziva. Iri kunetsa muno munharaunda. Saka ndoda ngoti mungotibetserawo semapurisa we are doing our investigations kuti tingamuwana sei. Saka mungatiudza kuti munozivei chii chakaitika. Makamboonei? Inini ndakangoona mai vachichema vachitaura kuti mwana wavo ashaikwa. Asi kubiwa kwemwana takangohwa kuti mwana abiwa. Saka mai vaingochema vachiti mwana wavo havasi kumuona. Asi kufamba kwazvo hatinyatsokuziva kuti zvakafamba sei, asi mwana akashaikwa. Ndizvo zvandinoziva. Okay, thank you very much my sister. We just want to thank you for this information that you have given us. Zvinototibatsira kuti tiwane patinga pane chimwe chinhano. Thank you very much. You are welcome. Yeah, we now have beautiful information by the end of the day to we are waiting on you. Somebody shout Jesus. Come on, shout Jesus in the room. We know what the power is. I need somebody to just shout Jesus. Yeah, shout it without an instruction. Somebody shout like you have a relationship. Hey, we know where the power is. God, we need power. We need your power. We need your power. There is power in the name of Jesus. There is power.
every chain, break every chain, break every chain. Come on, declare it. To break. Naye baba Josephat. Kwakaenda mwana uko kwa Janet uko. Dera mambo teera mambo ona kana kufona munzu kuti mwana akagara zvakanaka here. Nekuti pane hope dzandakarota hadzina kundifadza pani ndakarota ruva achichema zvisingaiti saka hope idzo dziri kundinetsa chaizvo. Mai, hope dzenguva zhinji dzinotaura chokwadi. Handisi kuziva kuti kana mangorota chinhu nguva yapfuura yemakamborota chinhu chikaitika. Zvino pamataura hope dzenyu hana yangu hachisinazve kana kudzikama. Zvino zvisinei regai titsvage mari tigofonera ikoko tinzwe kuti vagere sei. Because kana nayo yaruka tatotsvaga airtime nekukasika Jesu. Tambozama tikafona tikakutoti ivo kwavari kwakamira sei because hope dzakade dzina kunaka. Airtime totsvaga mwanangu asi mazuva ano shiri dzakaenda nerekeni. Upenyu hauna kumira zvakanaka. Asi tinotongomanikidzira nekuti hope idzi nguva zhinji hadzipotsi uye hadziwiri pasi. Ede matoita zvekukasikirawo mundisunungure nekuti zviri kutondishungurudzawo kana neni zvakutondirwadza nekuti marotero andakadziita mwana anenge ari kutotambudzika. Chiregai kudaro mai, kana madaro matoti bhebhenura meso. Tsvagei tinokasika zvekurenesa. Timboti ndinobheko zviri kutombofamba sei zviri kumboitika seiko. Pamwe tingadaro dzidzisi chokwadi mwana achitambudzika tiri kuno. Asi kuti Jena angatadza kuchengeta mwana. Hatingazivi but tofanira kungofona towa kuti zvakamira sei ikoko. Ndomamira zvakaita. Ndakasvika kugroup yekusasuko. Vanhu vauta basa rakanaka basa ravo. Mushe. What about yekuma-new states yakamira sei? No, ndakasangana namadzi vakati leader wekoko waya. Okay. Actually vacho yamba kwangu. Kwakaitika musikana wayo kunzi iwo kuya ndakasaka vacho yamba kwangu vakanditi akasasara pakona musika paya ndichitotsvaga zvangu mafurufu vakanditi no azviri kufamba zvakanaka konzera vanyumbi basa ndova ndasvika pana pamufundisi ndakutrega ndibva ndangokuzivisa nyaya ndinayo. I mean, as we move in life, you know, there are some stages. The dog will go from a theory. Yes. Then go figure and from away, from away. One guy should be in a share. A lot of changes will come along. Each and every man's life. Yeah. So I've been thinking, I mean, mwari vakadiruva zvakanaka vakaendaridza nzira dzakanaka dzekufamba nadzo. Ndorangarira muchiparidza amavhiki maviri adarika nenyaya yezvamuparidzi paya achaurezva kuti chimwe nechimwe for everything. Pane nguva yekuri pane nguva yeko. Pane nguva yekuti zvimwe zvinhu even zvakaita sezvakatiipira mupenyu zvinoitika asi inenge nguva yaMwari. Saka I'm very happy to tell you that in a meantime I will be having a wife and I want to marry. I'm going to marry in December. Wow. That's wonderful news. Eh? You want to marry now, Elder? Yeah. It's been a while, eh? You know, I always thought to myself, this man of God, one of these days, the Germans will have my paper now because you were too single, basa ramarika dzimweni dzenguva ukasatozvipa nguva iwewe zvinenge chiwani nekuti wai wanditi nguva zhinji tinenge tine kudzoredza vanhu chiremera kumberi kwevanhu community kana ichiziva kuti this elder is a family man pane element yekumwe kurespectwa kunowedzera kana zvichitaura zvinhu vanhu vanokurumidza kuzvinzwisisa because vari kurudziwa nasamusha ndokunzi elder ndakona kuti even mamwe madzimai mazhinji vanenge vatori kusununguka ukwana wakuudza zvinovanisa muchechi zvosvika dziri umai saka haizvo zvakanakazvo asi ndovati kuti ndisati ndatora danho iroro ndakachifunga kuti ndogona kuti ndiuye naye mumbomuonawo kuti ndakasambokudza nezvazvo uwalong saka ndainguva bhesi nekuyazotigadzirira mabranches edu saka ndakangorega kukudza iwalong but zvainguva mugwara kuti I have to introduce myself fulani. Actually, I was thinking that if you can be free,
organize for this week because pane seminar iya ndiko kuzoenda ndono attend. Oh, that's other one. Yeah. Saka mukazvita this week at least munogona kusara mato pane chimwe chinhu. Isindi masebhubhesi akapera kugadzisa maswechis akamira po. Not even mangwani. Ndiko mutwale muntu sikumona mangwani. It's okay. You know my schedule. You know my schedule. Aiwa, no problem. Aiwa, nyadiki. Aiwa, ndafana zvikuru mfundisi. Ndikugamuchira kwamaita ashokora muno kuti zvinhu zvakanaka kuwana rupafatso. Kuva neumwana yakari pafatso naMwari. Saka ndimi musati maenda Yorodhani nenyaya yenyu yakanaka iyi. Tichatenda kuna Mwari. Aiwa, ndochokwadi. Kuti ndiwo vanotipa everything that we have is a blessing from God. Tiri mapurisa ma-CID from Central. Tatauya zvedu nekanyaya kedu kadudu kemwana ari kushayikwa. Kwakanaka here vanangu? Aiwa, kwakanaka mama. Zvakanaka. Tatiri kuda kuvhunza kanyaya kedu kemwana uyu akashayikwa anonzi Tino. Hatizi kana muine information yamuinayo mungangotiudzawo mungatibetsera. Ndakangonzwa zvichitaurwa kuti kune mwana akashayikwa anongozi Tino. Saka munongoziva zvinhu zviriziyana kuti muzonyatsoti tinoito tikabvise mapurisa kuti anotisunga. Asi kuti aya mapurisa ayo vari kubva pasenderari vake vachitaura nhau yekuti kune mwana akashayikwa anonzi Tino maitino Katino aka? Katino kaya. Takatonzwa kuti kakakushayikwa Katino munomuraini zviri kungotaurwa zvinhu tichi kwakaenda Tino kwakaoneka mwana akadiki akadai so. Kamwana kadiki. Kamwana kadiki ndokuti tiri kungonzwa. Hamuzotisunge here. Aiwa, kana timbodisa mazita edu. Vakazodai vakadai. Aiwa, kana imi mukutotibatsira ipapa mukutotibatsira kuti basa redu rifambe mukutoisa pasauri chaizvo. Ndewe panikidho ipapapa. Inga zvawakaoma imi naimi. Ipapa pambira tototya nekunongedzera maoko saka titaura takadai. Vakangofamba sekubvunza vanotitengesa. Information mugona kuiwana nekuti ari kunzi ari kuzivawo mudikiwo Satinoyo da. Samunoona kuti information kemwana kaduka joka kaena Tino. Kakaita sei? Kari kungonzi kadiki imi mukangofamba muraini momuka kuti munoti mungakashayisa nyaya yambobuda kudai vana imbonetsi zvinetsi kungodai motongozunzi apo uyo No, it's okay. Hazvitombonetsi. Mune matotibatsira nekuti vana vazhinji vanongochaikwa muno. Totya kuti kundawo kumapurisa nekuti ukasvika nenyaya pamapurisa wototi imi ndimi muri kutoziva nyaya kechezochena zvino aiwa kana isi toripo pakutokubatsirai kuti basa rifambe. Saka tinzi mapurisa shamwari dzedu tisu hama dzedu. Kana munotichinjira. Mondipura seni muchembere kudai ndoro wandachembera saka ndapenda kujerika ini. Aiwa tinotorusawo jeri chaiko. Aiwa ndizvo tinotenda muchembere. Aiwa zvakanaka vanangu. Ndikaronga tsoro dzangu zvangu zvobva zvafamba kuita 1+1 ndopanawanambi zvangu zvobva zvafamba asi imi makanditi munodarikawo pfungwa dzangu dibaneni babaneni munonisimusira batiyuwira yakadarika ise munonisimusira batiyuwira yakadarika munonisimusira Jesu Jesu uyangiphakamisa Jesu Jesu munonisimusira Jesu Jesu oh Lord you raise me high oh Lord Babubuda ndinaye Ndimenyu. Karenyi basi. Hamutam. Ashom. Kutamba. Aiwa, hamutam zvimweni. Mali imotamba. Kutambira. Ndikubembura. Not actually.
Iyo variponi. Vakabuda nezuro manheru vachienda kumesina kunohotel. Avapo. Asangosina kuudza here. No, actually WhatsApp yange down is. Need to actually send mama nikiti nifunga tano kuna ndasvika. It's okay. No problem. Samuno mogeri. Oh. Pane book rakanzi Sin Can Separate Men from God. Oh, that book. Yeah, that book. Aronakiza. Mavele. So interesting that book. It's quite a good book. You know, to so much mushina macho kana rakandifadza ndakariverenga. Ndakasotora time ndinyatsoverenga. And I enjoyed it. It's a good book. I mean, I'm interested in the book. Pandakapedza kuverenga andipakazotora akarisa mubedroom ake andimbonocheka. It's okay. It's okay. All right. Akunsorei. Abides. Given unto me to kneel down and worship and glorify your holy name, Lord. Baba wethu ngiyabonga Jehova, ngiyakunxusa namhlanje phakathi kwaleli sonto, phakathi kwemvana zakho Jehova wathi ngizeluse. Letha amandla wakho, letha uphawu lwakho Nkosi yami kubo. Bafake Jehova wami esandleni sakho sokunene, ubavikele esimeni sonke esibi Jehova. Hamba nami njengenceku yakho, unqobise izitha zonke engahlangana nazo empilweni. Nkulunkulu wami ngiyakucela Jehova njengoba kubhaliwe ku-Isaiah 54 verse 17 that no weapon formed against us shall prosper, and that any word that is said against us in judgment you shall condemn. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, which is written in Romans 8 verse 37, that nay in all these things we are more than conquerors through Christ who loved us. Jehova siyakubonga siyakucela ngalesi sikhathi ube nathi Nkosi yami, sivikele phakathi kwazo zonke izingozi nezilingo zalomhlaba. Thank you Lord, thank you Jesus, for I have acknowledged your response. Ngiyabonga Nkosi yami ngoba impilo yethu yayizwa sonke isikhathi. Oh, thank you Lord, thank you Heavenly Father. I glorify your holy name. Ngiyalibonga igama lakho Jehova. Uzamthombo wesibusiso wena wokudunyiswa imifula yeyomusa yifanele ukubongwa. Oh, manini. Mumuse were mumu. Urishaya ini banguru asitiranga vakarisa baba. Andirioni. Meni. Isso já para fazer. Só pira mano. Muito meni. Eu ai. Meni mo ini ndio tukichi. Somo sio ni ndim kuru sana. Ndio bora ndio kale susu. Mama kutoka wana. Kapi bana. Kitu mo tukura ai. Mani mo mwe. Kungu wenyewe beti ndio. Ese mangwa kwa mchora. Amuka ndio mbona. Hakuna mtu. Oh, don't pick it up. Even the Kureska were upon Kureska grew up twice. Move on, baby. Let him see this. Move on, baby. See, you're very
Chivo ndiro worried. It's now 2 days. We are still for Ruva. Ruva. Anditomboziviwe. Wakati nini? Ndio nataka kutaarifa nikatina kutatu. Manje ndasitombomuona ndiri worried. Chero neniwo nditori worried isingaiti because I'm so close to that girl. What could have happened? Anditombozivi maybe kuda kumba kwavo maybe anything might happen. But even maybe maybe let's wait for tomorrow. But I'm worried. Very worried. Chireka ndimanyire kunobika mabasa. Ora tiri bosa kukamwa kakutisendera. Iyo, tuona na kustart. Ora tiri bo. Now, Ruva, I'm back. I'm back. What's wrong, Ruva? Soro wangu tete. Oh, unaenda shukuru. Soro ngukurwadza. Mambo unoma mapiriti? Kumwa mvura chete. Ana beji ndio mama. Wakati kati mwana chini. So wakasara kwa zvakanaka. Tete. Injava. What's wrong? What's wrong? Chiruva, chi. Pane zvakasandika zvikaitika ndisipo here Ruva? Asa usimsora uri kunzwa here mwanangu? Tete. Chi. Musipo. Ndefunga mama na tete. Sorry. Sorry, ndikuwafungawo futi. Sorry. Zichanaka hapana zvazvichaita mwanangu. Baba nadete, mama nadete vakatoenda kuna zvazvichaita. Sorry mwanangu. Sorry, uneni zvetete vako. Uneni tete vako. Zvega kuchema sorry. Sorry mwanangu, sorry. Mwana vakaita kuda kwavo sorry. Sorry. Zvino manje kana vakadzoka uchaenda kutaura navo here mama nadete wakufunga. Ha? Chema unotariro mwanangu. Sorry. Sorry unozotirwa chichokara mava kuchema sorry mwanangu. Sorry. Maini, naeba niwanure mwanangu. Odi kuzochinyara. Wakauma tete. Zvinozoita mwanangu sorry. Sorry, ndiripo for you. Sha, ndandikufunga wachabasa wauya kuno. Chokwadi. Ndandikufunga ndine latest sha. Kongwaita zanei kuya kumba kwako. Aiwa ndaitoda kuuya. Ai masikana. Wazokurumidza kuuya we ndaitoda kuuya kumba kwako. Oh. Ndine latest sha. Ndakambokuudza here. Peter akuda kuzondora. Kurevesa. Peter chaiye. Peter chaiye. Unochokwadi. Chokwadi. Kwai rini? Manje ipapo zvinhu zvaari kuronga zvikakuita manje ndofa kupera kumwedzi wowu. Kochine mwana wako na iwe? Zoreva zvomwana wangu here. Ruroyo. Mwana wangu usakangana zvoti mwana wangu ine here andi achangoshaikirwa. Simasumukira aita apa. Tasi kuti pane zvimwe zvinhu zvamubowa. Panotoda mina mati mundibatsire vasikana. Mbogara pasina iyo mbotaura naye Ruva. Chokwadi anogona aine zvimwe zvinhu zvaari kufunga mupfungwa dzake iwe usingazvizivi. Mubetsere mwana chokwadi ichocho. Gara naye pasi. Ndichagara naye vasikana. Zvenherera vedu zvino zvinonetsa. Chokwadi vana vanonetsa. Ndakatonoona mai vako iwe. Nemarasta enyaya yaka. Mapasta enyu echirasta rasta yaka. Asi vari right. Kana mapasta yake dressing yake. Akati munhu akopotera. Ndakatonoona mai vako. Ndakatonoona kutonoona chakwe chakwe. Nyatsonzwisisa. Kana haina kanatsogutsika. Haina ndisi. Zvemacheche nyama dzavo. Ndaitigoramba titati muchaona. Macheche nyaya. Inai kuna Roma Dutch Whistle.
ndo vachechi atinoziva ane vafundisi vanopfeka masutu vakagigwa mazuva ano zvinove marasta ndine chida ndoda kutonovaona mai vako chaiko ndakanyatsonamatira kutonovaona mai vako ndokwandoda mapasta enyu ayaka ayaka There is no problem too big, God cannot solve it. Can you keep a secret, Chibo? I want to tell you something. Chibo, you know that Uncle finished going to church Santa Jenny. He left me 3 days ago. What? You mean Makureva? Yes. And then look at you say, they called Chibo. Kochetu wa fonera. What to say? Wa reporter. Kuripota what say? Mapolisa Karuva. Sisi tumesekonanyika. Ruva. Please God. Ruva. Ruva Sanaro. Actually, what's up with it? Baza wakamenya mwao. There is this case that took investigator that one yokushaipa kwemwana. This yeah. Pakaipa. Anyway, could you say kuchechi? I problem. I heard your pastor arikuitaminana. I is a very powerful quote. Maybe nikawana time ndichatombosiki hapo. Both even in my case, I'm going to investigate. Mukatupuwa, I believe it's very powerful me. Mungu anapata kwa hizo ngo tukufuriwa. Tutamwalika zote. Azwagara because this case, yes. Atatenderera tanzo. Yanetsa. Yanetsa. No problem. I'm not sure. Is a social meaning that munangori ari open zvakazokuti is approachable. In time it's okay. It's okay. But tell me you. Sekuti mashata moita imi kwaza kuti munakanze kuti angari kuti muna amacases ka na stop theft changa ni mandikiri munakanze akana rape actually that's a serious crime. Rape is a serious crime. Okay. And vazhinji vatakabata it's 21 years. That's a serious crime. Rape you know, 21 solid years. 21 years. That's a serious crime. 21 years? 21 years. And as you can see with my cases, they rape at Zikir. That's a serious crime. Because that 21 years in prison. Anyway, why is it all kuvunza zere? Unaona zvingoitika amavanhu ukatoshana nevanhu kaisa machechi. Pano mfano wekuchechi kwedu akanga aita sort of relatives zvakuda sei unozoti kana wapiwa kese ndona ndakurerekera kwauri. Tofamba negwara. I was paid the gospel of purity. Ndikuziva pachakuya munhu akadi anenge akachena. Uchero mwana sosvika paurika unongwana munhu aripi awone chipomerwa. Go I trust you. That's why I made you to be my friend because ngori mokudai Nerera kukana murume akampa chirwere
Isaac. Rikasei Ruva. Apa atu ndiende kumapurisa. Rikasei Isaac. Kukanaka mpapa muviri. Kwa kuchikoro chakachizoendera sei mberi. Apa enderera. No. What's the matter? Hey, Chichukuchi, why are you crying? Hey, taura nyaya yako kama uri kuchemei. Chichi. Ma'am. Hey, Chi. Aiwa, don't cry, anditi. Utapane nyaya yako, usachema. Unotaka uchichema uchataura sei uchichema. Chichanesa watu, uya kunokuza ita sei. Ruva, ma'am. Aita sei Ruva. What's wrong with Ruva? Ruva, ma'am. Aita sei. Aiwa, taura nyaya yako. Nozorambo chichema na mtazibisisi uchichipite. Ma'am. Aware. Kochi. Ma'am, Ruva akarepewa. Kurepwa nani? Ma'am, Ruva akarepewa. Elda wechechi. Chikomba cha tete wake, ma'am. Chikomba cha tete wake chacho mwargo. Aiwa, nyatoti taurira nyaya yako ndikunyaedza tisingade kuzvii. Chiitakaitika. Aiwa, kausaramba chichema kachitaura nyaya yako. Tinyakonzwisisa nokuti tinotofanira kuti titobuda izvozvi. Titonozvipota nyaya iyoyi kupolisi. Ndo nyaya dzatinogara tichitaura idzodzo dzatisingatotomboziva kuti abhuzwa kwevana vetambo chichema. Rega titoona kuti toita sei kuitira kuti titoenda kumapurisa. Kana kuti titoona kuti titange tasvika kuna tete wacho toenda kumapurisa tinoona kuti nyaya inogadziriswa sei. Handiti tiregera kunyambo chichema. Izvozvo ndozvinhu tisingatombomiriri kuita izvozvo. Totofanira kuti titozvigadzirisa. Regera ndione kuti ndigadzire poto dzangu ndisiye ndabika. Ndisiye zvinhu zvino zvanaka pana pachisa. Ndibike. Kune noko. Oh. Ndikationa kuti ndiyani. Temaro. Ndakayo panozotaura uva asati asvika kumba. Asati asvika? Ndizvo zvinofunga ndatotonzira kuti nditoya kumba kwenyu. Pane nyaya iri pana kuyauya neshamwari yake ichi. Ndiyei nyaya yacho? Nyaya yacho tete inoda hana semunhu mukuru. Nokuti nyaya ika mwana asati achinditsanangurira saka inoda kuti tigare pasi tichitaura nenyaya yacho. Ainotoda kuti tigare pasi tichinyatsotanangurirana. Ende inoda kuti muve nechipfuwa semunhu mukuru. Ndiyei? Aiwa, nyaya yacho yakaoma tete yaitika pamwana. Aenda kuchipatara? Pari zvino hatisi kutombozva kuti mwana ari papozisheni ipi zvekutoti zvinhu zvakatomuomera mwana panguva ino ine paari izvozvi nekuda kwenyaya iri kuitika. Aisasiko mwana wesati yangu. Aiwa, tete musacheme nyaya tirasoti titoona titoifambisa sei. Saka tobata nemimi neni kuti tione zvokuita pamusoro pemwana. Shitema zvangu, shitema zvangu, shitema zvangu, zvandipirisa, shitema zvangu, shitema zvangu. Right, mama. Mwana uyu shamwari nyaya kutogona shamwari mwana wenyu. Maitora sei pamasvito? Handinotozama kufunga kuti mwana wakaenda kupi. Manga mane nguva yakadii mabva nomwana kuvabereki vake kwavakasheka? Ndanga ndane 2 months ndichigara naye. Kuuyu shamwari yenyu rume iyi mune nguva yakadii muri mese? Hati ane makore 3. Vane nguva yakadii vachiona nomwana uyu? Vakatanga kuzivana pandakauya naye pamwedzi 2 iwe. Pamwedzi 2 apa? Mukamboona here ukama hwavo kuti hunofambidzana sei? Ukama ndasanda huone ndihwahusipo. Saka makangobva mangoona zvakakodzera imimi kuti musiye mwana muchienda henyu kubhizinesi renyu? Mwana ndakamusiya ari ega pano pamba. Iye mwana wacho ari kupi? Mwana wacho ndiye atoita kuti ndisvike kwomudzidzisi wake because pabva achienda kuchikoro haana kuzodzoka saka ndasotega ndomubvunza mudzidzisi ko nhasi madzidzisi vana kusvika manheru zvafamba sei. Ko ivo zvakutaura izvi kuchokwadi here? Akandiudza kuti akarepiwa nechikomba chatete vake chinonzi Peter. Right. Ko ava ndiani vapinda panyaya? Ava nditicha vangu. Ini ndiri mudzidzisi wavo zvechokwadi mwana wenyu auya achichema achitoti shamwari yake yakarepwa nechikomba chatete vacho. Saka indaona zvakakodzera kuti tinofanira kuti tiendese nyaya mberi titore matano iende mberi nokuti tete vangu vatouya vachitomutsvakawo kumba kwangu kuti kosei ndisina kumuona auya kubva kuchikoro sezvo nguva dzanga dzadarika. Saka taona zvine kodzero kuti tiuye kwamuri. Tete, chikomba chenyu chiri pini? Mariani kwavo kwaanogarako.
Sumuka tende. Sumuka. Satipedzera nguva. Saka iwewe munhu wacho ukamona unomuziva here? Akamira sechimiro chake. Murefu so anewo. Abo ndiba. What's happened? Man of God. Aiwa wotoshinga kubatwa HIV kwanditi unofanira kushinga ende tichamira newe pane zvese zvinenge zvichineta hapana zvinongonetsa ushinge neupenyu hwako handiti chava chiini muupenyu apa neHIV apa ndiri ndirera pamusoro pazvo ndichararama sei ndatochise kwenye nyika kaiki it's not easy but take it easy handiti unofanira kuti kuzvirerutse kuitira kuti zvikufambire zvakanaka ndozvadatorera mwana here tarisai zvino mwana ane chirwere zvino upenyu hwake huchavei agoshayikwa mutauni 2 days kushayikwa chirudzi imombe here inoshayikwa yotakasara kufudzana nemwana ibvudzini tora mwana wabvudzi vangu ndiita basa kuti ndingaziteresa mwana wabvudzi vangu wandakatora chitoda kumuchengetawo zvangu
ndizokuqanda ithandaze inameva ihahlaba ndincede inameva ihahlaba nokuba lendlela imqinwa likhona ithuba lam lokuthi ubeleza ndizofika